Vice President Constantino Chiwenga has snubbed his boss, President Zim Mnangagwa, 82nd birthday celebration, further fueling speculation of power rift between the two leaders. Ashbere Mushe, vanhu kuti VP Chiwenga wasnabba aiwa the 82nd celebration yakaita kuChris Mabwe Monuments. Zvataona vanhu muda kutaura zvakawanda, mumwe ataura achiti aiwa akatogora nekuti akatokutiwa awa nethat helicopter moza kuti yakakrasha. Asi nhau ino yakutaurwa inhau yekuti matensions aripo pakati pavo ndo akucontributa. Sana pinda mashoko anobuda nyogoro ribva subscribe or like on the bell icon. Timi vanhu vamwe pamuchinzi. Mnangagwa hosted the event on Sunday in Masvingo under the pretext of launching the Mutapa Youth Housing Scheme. However, Chiwenga was conspicuously absent, adding to rumors of growing tension between the two leaders over the presidential succession. In 2017, Mnangagwa allegedly made a gentleman's agreement with the military, which played a key role in ousting former President Robert Mugabe, promising to hand over power to Chiwenga in 2028. However, Mnangagwa is reportedly reneging on this agreement, mobilizing his allies to push for a third term beyond his constitutionally mandated 2 terms, which end in 2028. Sources indicated that Mnangagwa is considering replacing Chiwenga with the Women's League chairperson Mabwe Chinomona at next month's upcoming ZANU-PF party conference. Domashwara kuda pana zvinzi aiwa nhau yetension panapa ndakacontributa kuti aiwa VP Chiwenga vasabatikira zvamuoziva kuti atonda macabinet ministers ese nevanhu vese youth league yese vanga variko vachicommemorata birthday rake nekuti aiwa mutungamiri wenyika is the conqueror yeSabc. Panapa toona kuti VP Chiwenga havana kuatenda nezikubuda pachena kuti aiwa matensions ariko. Panapa vamwe vachifara vachiti aiwa panapa general vatopunyukawo zvakawanda, zvimwe vakadai vanga vawanikwa muhelicopter crash yanga kuzoda kuzoti yakwanisa kana kuzotora upenyu hwavo kana kuzokonzeresa zvimwe zvinhu zvaizoita kuti aiwa vazova neesoro. Tudze mafungiro enyu penda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.